Zvirise zvirise tadzoka zvakare pasekuru kudu picture TV mangwanani ano MC we Wednesday. Okay, nyaya iripo ndeye kuti mageto youth ari kukomplaina zvanzi producer haangati woimba oita zvekuproducer anopesera akuitira jealous munhu anenge aona kuti anogona kudarika iye. Does that ring a bell? Makambozvinzwa here izvi? I know vazhinji venyu makambozvinzwa. I know vazhinji venyu vanogara vachitozvitaura. I know vazhinji venyu vari kuzvitaurirwa. Okay, saka nyaya iyi toda kuikurukura so tichangoiti gaga muchidembo. Nyaya inoitika ndeye kuti producer munhu anoziva kudarika artist. Producer akafanana na doctor. Producer akafanana na teacher. Producer anoita zvinhu zvisingagonekwe neartist. Doctor anoziva zvinhu zvisingazikanwe nemurwere. Teacher anoziva zvinhu zvisingazikanwe nestudent. Saka this is what happens. Kana producer ari kuita music yake ari kuimba, anoshandisa ruzivo rwese rwakakura rwaaina rwese kurwuyisa pazvinhu zvaari kuita. Of which artist akafanana nemudzidzi kana nestudent. Akafanana nemurwere auya kuchipatara. Ukauya kuchipatara unongosvikotaura dambudziko rako. Zvimwe zvese zvinopedziswa nachiremba. Zvino maartist atinawo mazuva ano akafanana nevarwere vanoti vakaenda kuchipatara. Vanosvika voti ina handidi mapiritsi ewhite ndoda yellow. Mumwe voti ina handidi mapiritsi eyellow ndoda yeblue. It doesn't work like that. You wait for the doctor ndiye anoziva mapiritsi anokupa nekala yaanokupa nezvikonzero zvaanokupira zvinhu izvozvo. Saka taita maartist anofungidzira kuti anoziva steric. They end up vakutora basa raproducer vakurisa maoko mavo. Zvino inini ndakamirira mamwe maproducer uro ndiri sene zvangu. Ndikangoona kuti ndozvawakuita ini ndinobva nda withdraw. Ndinodzoka kumashure mbichana so ndochitanga kukubvunza kuti mati toita sei? Saka apa toita sei? Apa toita sei? Ukangoona ndakukubvunza kudaro ini ruzivo rwangu rwese rwaari rwandinarwo handichari kushandise ndakushandisa rwako iwewe. Of which rwako rwacho rushomesa, rushoma-shoma. Saka this is what happens. Inini andina anondipikisa pande nchansa ruzivo runodikanwa chairo chairo. Saka zvinhu zvangu hazvina hazvipikisiki. That's why zvichibuda zvakanaka kudaro. But kune vanhu vanofunga kuti vanoziya steric. This is what happens. Munopedzisira mabiki, mabika nyemba, musati makabikirwa nyemba. Remember ndimi makanga makutaura zvamuda kuti zviitwe. Ndobva mateererwa. Saka I want to make this point clear again. Kuti the reason why music ya producer ichinakidza kupfuura ya artist is because producer anoisa ruzivo rwese rwaainarwo rwaawana for a very long time kugara kwaita muindustry. Artist ndikada kukuudza kuti ita to, you want what to. Ini panda kuitwa to, ndongoti to, you want ngochiti to. Saka how do you expect kuti zvinhu zvako zvichafane zvangu? Wopedzera wakundaita sabotage. Is that, do I am not sabotage here? No. This information tukipa kuma artist mamwe achiri kuya kuti vazive zviri kuitika muindustry nekuti zvinofamba sei and what they should do. Ukanga waenda kuchipatara chako kusvika wogara wotaura dambudziko rako woonekwa nachiremba wobatsirwa wodzokera kumba. Zvekuzotaura kuti inini kala yangu ndeye blue saka ndinonwa mapiritsi eblue chete. Iko kumapiritsi eblue kusina mapiritsi anorapa chirwere chako. Ndopaunoona chirwere chako chisingaite sei? Chisingaperi. Ndoma shoko andangori tinko share tesana sekuru kudupa. Nupa sekuru kudupa picture TV mangwana na anasa. Muve nezuwa rakanaka.